Marine dies, Jimo. Kutenda mwari, shukuru ni kutitawani sikuwa mkano, kutiti shulire, muzivara nasi, munguwa ya kata seino ya tirukurangari na kuti Kristu, wakaenda pa mchinji kwani kuna kumpenyu wendo, rega itina mati. Mwari wa masimba ose, tino kutenda ali, munguwa ambinu mkwanisi, mpenyu wendo, kutenda kwedu, tino kutenda ali munguwa zilo baba, ni kuti mati pa mkano, wakuti titawole shokorenyu, tizidze kupa pamuri mwari wa masimba ose. Tino kutenda ibaba, nekuti matironge na chizidzo ichi. Kutichibatzira upenyu wa idu, chitisumu zire nekutisimbisa. Tashupa kwa mwari mwana, tinoro pafadza, ose vachauta mkana ukuwana, nekuona chizidzo ichi, mwari wakudenga wa itirejwa kanaka. Mwari pafadze baba, kutisitare mwikona marichikudzwa. Takutenda hii, takuna matai, mstara Jesu. Amen. Tiriku sangana, wana wa mwari munguwa ino, ya tiriku sangana, pasirose, jenu, jisina kutimiru wa shakanaka, asire gainiti, tisata pina mchitizo chedu, cha ticha goerana, diku zivisei, wana wa mwari, kutikudenga kuna mwari, mbasinga fungotisi, tiritoka. No matter what we are going through, no matter zvatiri kusangana nazvo, kudenga kuna mwari, vanoramba vari mwari, uye vanoramba vachitida. Nhasi tinoda kuti tidzidze pamusoro pechidzidzo cheforgiveness. Forgiveness, icho chidzidzo chatinoda kuti tikurukure nezvacho mwari vachitibatsira. Ndichaverenga shoko ramwari kubva kubhuku ya Genesis chapter 50. Ndichaverenga kubva paverse 14 kusvika paverse 21. Zvino Joseph akataviga baba vake akadzokera Egypt. Peter iye navakoma vake navose vakanga vakwira naye kunoviga baba vake. Zvino vakoma vaJosefa vakati vachiona kuti baba vavo vafa, vakati zvimwe achativenga nokuti tsiva kwazvo zvakaipa zvose zvatakamuitira. Naizvozvo vakatuma shoko kuna Josefa vakati, baba venyu vakarayira vasati vafa vachiti, taurirai naJosefa muti, zvino ndokanganwirai henyu kutadza kwavakoma venyu nezvivi zvavo, nokuti vakakuitirai zvakaipa. Zvino ndokanganwirai kutadza kwavaranda vamwari vababa venyu. Josefa akachema pakutaura kwavo naye. Vakuru vake vakaendawo vakawira pasi pamberi pake vakati, tarirani tiri varanda venyu. Josefa akati kwavari, musatya nokuti ndiri pachigaro chamwari here? Kana murimi makandifungira zvakaipa, asi Mwari akafunga kuti zvive zvakanaka, kuti zviitwe sezvinoitwa nhasi, kuti vanhu vazhinji vararamiswe. Naizvozvo zvino musatya, ndichakuchengetai nepwere dzenyu. Akavanyaradza akataura navo nomwoyo wakanaka. Ndichaverenga zvekare shoko raMwari kubva Evangeri ya Luke chapter 23, ndichaverenga verse 34. Luke chapter 23, verse 34. Inotiyo ipapo Jesu akati, baba muvakanganwire nokuti havazivi chavanoita. Vakagovana nguo dzake vachikanda mijenga pamusoro padzo. Iri shoko raMwari, tirigamuchire nokutenda. Amen. Ndiri kuda kutaura sekure vakandaita vana vaMwari pamusoro peforgiveness kana kuti kuregerera. Chekutanga chatinofanira kunzwisisa
panotaurwa nyaya yeforgiveness tinofanira kunzwisisa kuti forgiveness urongwa hwaMwari kubva pakutanga. Mwari kubva pakutanga vachisika munhu vakazviratidza nemutoro unoshamisa, uye mavari tinochibidzika kuona kuti ndiMwari vane hanya neupenyu hwemunhu. Saka ruregerero kana forgiveness hachisi chinhu chinotangira patiri savanhu, chinhu chinotanga pana Mwari pache zvavo ivo saMwari. Saka patinotaura pamusoro peforgiveness, tiri kutaura pamusoro peruoko rwaMwari kana kuti nyasha kana kuti zviri muMwari pachavo kubva pakutanga. Nekuti from the beginning tinotanga kuwitinesa kuregerera kwaMwari kumunhu mushure mekunge munhu akundikana uye munhu atadza. Saka panotaurwa pamusoro penyaya yeforgiveness, vana vaMwari, ndiri kuda kuti munzwisise kuti haisi nyaya yedu yeforgiveness asi inyaya yaMwari pache zvavo, ivo Mwari ndiwo muridzi weruregerero. Zvekare ndiri kuda kuti tinzwisise sevana vaMwari kuti panotaurwa nyaya yeforgiveness, forgiveness is the central message yekuchinjikwa. In other words, panotaurwa nyaya yeforgiveness tinochinidzika kuona muchinjikwa waKristu nechinangwa chavo pamusoro peupenyu hwemunhu. Patinotaura nyaya yeforgiveness, hatigone kuzvibvisa pamuchinjikwa waKristu, hatigone kuzvisepareta pamuchinjikwa. In other words, ndikuti panotaurwa nyaya yeforgiveness, chinhu chinokosha kuona muchinjikwa waKristu nebasa guru rakabatwa pakauvhara. Chinhu chinonzi forgiveness kana kuti ruregerero, ini nave ndichifunga kuti is one of the key elements that every believer should possess. In other words, kuregerera ndeo chechimwe chezvinhu zvinofanira kuti kana zvichitsvagwa pamunhu anonzi mutendi, zvino chinofanira kuwanikwa. Mutendi angawanikwe zvimwe zvinhu zvose, angawanikwa aine simba rokunamata, angawanikwa ari munhu anotsanya, angawanikwa ari munhu anoimbira Mwari, angawanikwa ari munhu anobereka shoko raMwari, asi chinhu chinonzi forgiveness hachifaniri kushayikwa pamunhu anonzi mutendi nekuda kwezvikonzero zvakawanda, zvinhu zvatichatsanangura patinenge tiri kufamba nechidzidzo ichi. So ndiri kuti forgiveness kana kuti nyaya yekuregerera, ani nani anozviti muKristu, chinhu chinonzi forgiveness chinofanira kuwanikwa paari. Ipapo ndiri kutodhismisa vamwe vanhu vanogona kuzviti ivo vaKristu kana kuti vatendi, asi mukati meupenyu hwavo vaine vamwe vevanhu vavanoti kana vachisangana navo vanonyenyeredza vachiti, nhingi akanditadzira, handigone kuonana naye, nhingi handife ndakamuregerera nekuda kwezvikonzero. Kana munhu achizviti muKristu asati asvika palevho yekuti anoregerera, munhu iyeye achine dambudziko. In other words, ndiri kuti anotanga, tinotanga kukwesena uKristu hwake kana asati asvika palevho yekuregerera. So tiri kuti isusu ruregerero chinhu chinofanira kuwanikwa mumunhu wose anozviti muKristu. Regai nditambanudze nyaya yacho. Ruregerero runofanira kuwanikwa mumunhu wose akasikwa ari pasi pezuva. In other words, kunyangwe munhu akanga asiri mutendi, maari munofanira kuwanikwa ine element yeruregerero. Nekuti ini ndinotenda kuti kune vanhu vakawanda vatinonzwa, kunyange vasingatomboende kuchechi, vatinoona vachiratidza ruregerero rwakakura kudarika dzimwe nguva vamwe vanhu vanoenda kuchechi. So in other words, ndiri kuti chinhu chinonzi forgiveness chinofanira kuwanikwa mumunhu wose, asi zvikuru kumunhu anozviti mutendi. Icho chinombonzi forgiveness chacho chinombori chii? Forgiveness simply means to let go, kuregedza zvinhu zviri pamunhu, zvinhu zvingadai zviri kumanikidza upenyu hwako, zvinhu zvingadai zviri kukuvadza upenyu hwako, zvinhu zvingadai zvakainfliktwa pauri navamwe vanhu, zvinhu zvingadai zvakainfliktwa pauri newe pache zvako ukazviinflikta, kana kuti zvinhu zvaunozvimanikidza pauri, mungave mundangariro,
mungari mukati mehupenyu in the physical mukurarama kwako physically zvingave zvinhu zviri kukomberedza zviri social zvinhu zvaunoti izvi zviri kukuvadza upenyu hwangu izvozvo zvose ndozvinorehwa neforgiveness kuti you should let go. But why chidzidzo cheforgiveness? Why chidzidzo cheforgiveness chifanira kuti chitaurwe? Nyaya yeruregerero inofanira kutaurwa vadikani nekuti tiri kurarama mukati menyika yandinoziva nekutenda kuti ine mhuri dzakawanda dziri so divided over issues. Chidzidzo cheforgiveness chinofanira kutaurwa nekuti we are living in a society in even divided nekuda kwezvatiri kusangana nazvo. Chidzidzo cheforgiveness chinofanira kutaurwa nekuti tiri munyika yaine nation iri so divided. But patinotaura pamusoro pemhuri iri divided tinenge tichirevei. Ini handizive asi ndinotenda kuti kune mhuri dziri divided nekuti vanhu vanenge vachitadza kuwirirana nekuda kwemaissues anobata mhuri. Mamwe acho anosanganisira kuti baba vanenge vachiti ndini baba pano, vamwe vose vanofanira kunyarara kana ini ndichitaura, vamwe vakateerera kana kuti vana nevamwe vose vakakomberedza vanenge vachizviti baba vanogona kutsama kuti how come baba vanoda kutaura voga vachititsikirira nekuti kutirambidza kutipa mukana. Izvozvo zvokonzera kuti mhuri ive divided. Dzimwe nyaya dzinoita kuti mhuri ive divided dzinorangana kuine dzimwe mhuri dzakakonana kusvika pakupedzisira nekuti vamwe vemhuri vaiti mukomana uyu akaroorerei musikana uyu watisingatenderane naye kana kuti watisingagoni kudyidzana naye, mhuri yavo hatigoni kudyidzana nayo. Therefore mhuri yakatanga kudhivhaidha nekuda kwevanhu vakawanana vari muwanano. Mhuri inogona kuve divided nekuda kwenyaya dzemari, kashandisirwo kemari. Vanhu vanogona kukonana, baba namai vokonana, mai vachiti ni baba muri kushandisa mari nemutoosiriwo, maivo vachiti imi baba muri kushandisa mari nemutoosiriwo. On the other hand baba vachiti imi mai muri kushandisa mari yandiri kushanda ini nemutoosiriwo. Zvokonzera kuti muri divided. Nekuda kwaizvozvo vadikani, ndiri kufunga inini kuti chidzidzo cheforgiveness chinofanira kudzidziswa nekuti tiri mumhuri dziri so divided. Tiri mukati nesociety nemukati nenyika ine vanhu vari divided along political lines. Ini ndinorangarira kuti kune dzimwe mhuri nemamwe masocieties aunonzwa vanhu vachitaura vachiti ningi handidi kuonana naye nekuti ndakamuvenga nekuti anosupporta kana kuti anotsigira bato randisingawirirane navo. Vanhu votokonana, votadza kuwirirana, votadza kudyidzana nekuda kwezvematongerwo enyika. Saka tiri kurarama mukati menyika ine nation iri so much divided nekuda kwemapolitical line. Dzimwe nguva nekuda kwenzvimbo dzatinobva kune vanhu vandinonzwa vachitaura vachiti vanhu vokwakati handiri kuonana navo nekuti vanobva kwakati. Vanhu vototadza kuwirirana nekuda kwekwavanobva. Saka tiri mukati menyika iri so much divided inoda kuti chidzidzo cheforgiveness chitaurwe. Tiri mukati menyika zvekare vadikani iri so much divided ine vanhu vari divided over maissues ane chekuita namakereke anopindwa. Ini ndinorangana ndichinzwa umwe vanhu vachitaura vachiti ninga handidi kuonana naye nekuti anopinda sangano randisingade, ninga handidi kudyidzana naye nekuti anopinda chechi yandisingade. Vanhu vopedzisira vakonana to an extent yekuti vanoti handidi kuonana naye. Ini ndakanzwa umwe vanhu vachitaura vachiti kunyange neparufu rwake handidi kusvikapo nekuti akasarudza kupinda kereke yandisingapindirane nayo. Saka vanhu vari divided nekuda kwezvikonzero zvakawanda. Nekuda kwaizvozvi chidzidzo cheforgiveness chinofanira kuti chigamuchirwe, chidzidziswe kuvanhu vose.
Munoziva here vana vamwari kuti the devil knows kuti kana pasina kutaurwa nyaya yeruregerero hondo dzatinorwa nadzo hatimbofi takadzihwina. In other words, ndiri kuti chidzidzo cheforgiveness. Satana anozviziva kuti vanhu vanogona kurarama mukati menyika vachiita zvose zvavangaite pasi pezuva. Asi as long as vanhu vasina kudzidza kusvika panevhu yekuti vanoregererana, kunyange vakaita zvavangaite mukati meupenyu havagone kusvika panevhu yekuti varwe hondo vachidzikunda, nekuti mavari munenge musina ruregerero. Saka the devil knows kuti kana pasina kutaurwa nyaya yeforgiveness, pasina kutaurwa nyaya yatinoratidza pakutaratidzwa pamuchinjikwa, vanhu havagone kuhwina hondo dzavanorwa nadzo. In other words, ndiri kuti kune hondo dzinorwiwa nevana vamwari dzavangarwe mukati meupenyu, dzingarwiwa kuburikidza nekutsanya nekunamata. Asi munoziva here vana vamwari kuti dzimwe dzacho chiri kuita kuti dzisakunike mukati meupenyu inyaya yekuti chidzidzo cheforgiveness hachina kugamuchirwa nevanhu vakawanda. Saka ndiri kuya kwamuri sevana vamwari munguva dzamasikati ano, patiri kurangarira kuti kune ropa rakaenda pamuchinjikwa, patiri kurangarira kuti kune murume akaenda pakauvhara nekuda kweupenyu hwedu. Ndiri kuya kwamuri masikati ano kuti ndizokuyeuchidzai kuti chidzidzo cheforgiveness chinokosha muupenyu, nekuti chinotipa mukana wekuti kana taakurwa hondo dzatingarwa nadzo, tinove vakundi zvikuru kana tikagamuchira chidzidzo cheforgiveness. Forgiveness for me, it's a spiritual tool. Sekutaura kana nini chiita vana vamwari? Have you ever asked yourself why is it that pese paunorwa hondo dzaunosangana nadzo? Have you ever asked yourself kuti sei uchikundwa newakaipa? Ndiri kutaura kuvanhu vandinoziva kuti kune vanhu vakawanda varwa hondo mukati meupenyu. But hondo dzavo dzose dzavarwa, dzese zhinji dzacho, hakuna imwe chete yavanosumuka vachiti ndinotenda Mwari ndakunda. Have you ever asked yourself why is it that muhondo dzese dzaunorwa mukati meupenyu hwako, sei semwana wamwari uchikundwa? Is it that hauna mate chaizvo here nesimba? Is it that you are not praying well, or you are praying the wrong way? Is it that hausi kuita zvinofanira kuitwa kana uchinamata here? Is it that kana panonamata vamwe iwewo hausi kunamata here? Is it that uri kunamata Mwari avo uri kuchechi isiriyo here? Pane zvose izvi vana vamwari, ini panani ndichizviongorora ndaona kuti haisiriyo nyaya. Dzimwe nguva you are missing this one too. It is very critical. Inogona kubatsira kuti semwana wamwari ukunde hondo. A tool yandati inini yeforgiveness. Ndiyo yandiri kufunga kuti inogona kubatsira semwana wamwari kuti ukunde hondo dzaunosangana nadzo mukati meupenyu. Ndiri kuda kuti tiongorore chiverengwa chimwe chiri pano kubva kubhuku ya Genesis chapter number 37 verse 4. Genesis chapter 37 verse 4. Bhaibheri shoko ramwari rinotionesa nyaya yemukomana wataverenga nezvake kuchapter 50 ya Genesis, mukomana anonzi Joseph. Verse number 4 inoti udza kuti iyo vakuma vake vakaona kuti baba vavo vamumuda kupfuura vakuma vake vose, vakamuvenga vakasagona kutaura naye nomufaro. Pandiri kutaura pamusoro pekuti forgiveness is a spiritual tool, tiri kusangana nemukomana anonzi Joseph panapa. Watiri kunzwa kuti vakuma vake vaona kuti Joseph anodiwa zvikuru na baba vake,
Bible songo ramwari varatimuridzira pachena kuti vanotanga kumuvenga. Zvoreva kuti nyaya ya Joseph inotangira kana kuti hondo ya Joseph navakoma vake inotangira pakunge abiwa na baba vake. Baba vake vachinge vamuda, Bible inotiudza kuti vakoma vake vanotanga kusimudza minondo yekuti vabaye Joseph nekuti vanoti anodiwa na baba vake. Mudikani, hondo dzimwe dzaukurwa mukati meupenyu dzinokonzerwa nekuti kudenga kuna Mwari vanokuda. Dzimwe nguva vanhu votanga kukuvenga nekuda kwenyasha dzaunowanirwa naMwari. Asi regai ndikuudze, vavengi vangavepo, vanopindira zvakaipa vangavepo, vasingafariri upenyu hwako vangavepo. Spiritual tool yandauya nayo kuzokubatsira ndeyekuti whosoever anovenga upenyu hwako kana ukakwanisa kusvika palevel semwana waMwari yekuti unoita let go, unokunda hondo iyo. Ndiri kuda kuti tiongorore zvekare imwe nyaya yemushoko raMwari yandinoziva kuti this is a famous story iri kuna 1 Samuel chapter number 1. I will read from verse 6 to verse 7. 1 Samuel chapter 1 verses 6 and 7. Ndiri kuda kuti mwana waMwari uone kuti mukati menyika mune hondo dzingadai dzichirwiwa, but iwe semwana waMwari ungadzikunda sei. Ndiri kukupa a spiritual tool yandiri kuti iyo forgiveness inogona kukubatsira semwana waMwari kukunda hondo dzaungasangana nadzo. 1 Samuel chapter number 1 verse 6 and 7 inoti iyo, zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo, nokuti Jehovha wakazarira chizvaro chake. Akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe kana achikwira kuimba yaJehovha akamunetsa saizvozvo, saka wakachema akaramba kudya. Nyaya iyi yatinonzwisisa vana vaMwari vakawanda, nyaya iri pamusoro pemudzimai anonzi Hana nemumwe mudzimai anonzi Penina. Watiri kunzwa reshoko raMwari kuti Hana wakatambudzwa zvikuru naPenina, wakatsondorwa, wakatambudzwa, ukaoneswa nhamo kusvika panevhu yekuti Hana wakashaya neappetite, wakanzwa kuti kudya hazvingagoneke nekuti Penina wanditambudza. Bhaibheri shoko raMwari rinotiudza pachena kuti triki yaishandiswa naPenina ndeyekuti panguva yekunge Hana waakufanira kuti aende kunzvimbo yekunamata, Penina waimushoropodza nekumutambudza zvikuru gore rimwe nerimwe, achimuonesa nhamo tenekiteni yekuti Penina Hana waizosara waenda kuimba yaMwari kunonamata, achishungurudzika mukati memwoyo nekuti Penina wainge wamutambudza. But this is a lesson yatinogona kuwana panyaya dzakaverengwa. Vanhu kana vakakuvenga, vakakutambudza, vanhu vakakushungurudza mukati meupenyu, vanhu vakakuwataka mukati meupenyu, vanhu vakakudiscourage mukati meupenyu, vanhu vakakutsondora nekukutambudza mukati mekurarama kwako, you need to have this spiritual tool, a spiritual tool ye forgiveness. Regai ndiite sendinopoza mubvunzo as you reflect pamusoro peupenyu hwako. Mwana waMwari, zvii zvaukusangana nazvo mukati meupenyu? Ndanani mukati meupenyu wako gona kudongedza sekunge vari kukutambudza? Ndezvipi zviri kuudzwa mukati meupenyu hwako zvaungadongedza semwana waMwari, zvaungati izvi neizvi ndakatadzira, ndakakanganisirwa mukati meupenyu? Ndezvipi zvakakukomberedza mukati meupenyu zvaungati izvi zviri kushandiswa kurwisa upenyu hwako nevavengi vako? Regai kubatsire semwana waMwari. Kana uchinge wazviona izvozvo, wazvitongedza, wazvimisikidza, chikuru chinokubatsira kuti ukunde uchisangana nezvakadaro kunzwisisa kuti forgiveness is the spiritual tool inokubatsira kuti ukunde. Nyaya taverenga pamusoro pemukomana anonzi Joseph nevakoma vake yatanzwa kuna Genesis chapter number 50, yatanzwa Josepha achienderwa nevakoma vake,
vachienda kunomudza kuti mudikane. Baba vedu vakasiya varayira kuti kana vachinge vafa iwewe uzotiregerera nekuti takakutadzira zvikuru. Neyatangerenga patiri kunzwa Kristu ari pamuchinjikwa achitaura kuna baba achiti baba varegererei nekuti hapana chavanoziva. Ndezvipi zvidzidzo zviri pairi? Iri pano ndanyora kuti what is the right time to forgive? Ndeipi nguva yakakodzera semwana wamwari kuti uti iwewe watadzirwa waoneswa nhamo mukati meupenyu? Ndeipi nguva yaungati iyi yakakodzera kuti uregerere? Rega ndikubatsire mwana wamwari. Nguva yekunge zvaakunyanyisa kurwadza is the rightful time to forgive. Jesu ari pamuchinjikwa, tirwadziwa ari pamuchinjikwa. Tinoudzwa neshoko raMwari kuti anodedzera ari papo kuti varegererei baba nekuti hapana chavanoziva. Joseph ari mumoment yekunge ari kuchema nekurwadziwa, baba vake vashayika, vakoma vake vanomuaprocha kuti baba vedu vakasiya vataura kuti uzotiregererawo. Iye anoti handina chandingarama ndakabata pamuri. Anoregerera vakoma vake. Ndiri kuti kudii vana vamwana? Ungadai wakakuvadzwa like what happened to Joseph. Joseph Bible soko ramari kutiudza pachena kuti vakoma vake vakamuvenga vakamukandira throw him into a pit kuti afe. Iwo ungadai wakavengwa to an extent yekuti kune vanhu vakakushuvira kuti uparare. Vanhu vakakushuvira kuti ungadai wafa hako. Joseph unonzwa nesoko ramwari kuti was sold. Akatengeswa. You know, kutengeswa kubviswa value yekuti uri munhu. Wosiwa uri nevalue ye object. Wosiwa uri palevel yekuti vanhu kana vachikuona vanoti hausi munhu but you are just an object. Joseph akasvitswa palevel iyoyo. But pamusoro pezvinhu zvose, Joseph anoti aprochwa nevakoma vake munguva yekunge ari kuchema kurwadziwa nekuti baba vake vakanga vashayika. Iye anoti handina chandingatadza kukuregerera. Ndiri kuti the rightful time, semwana wamwari, munguva yaunenge uchirangara kuti ndinga akakuvenga, chokwadi ndiri musituation yakadai nekuda kwezvaakaita, iyoyo mwana wamwari is the rightful time to forgive. Regai tichididzike vana vamwari kukuonesani andati niniwo madangers ekusaregerera. Number one, kana mwana wamwari ukakundikana kuregerera, ziva kuti mukati meupenyu hondo dzose dzaunorwa Satani anoshandisa kusaregerera kwako setruu kana kuti sechomo chekuti utadze kuhwina hondo dzaunorwa nadzo. In other words, ndiri kuti kusaregerera kunokonzera kuti dzose hondo dzaunosangana nadzo, dzingave hondo dzemumhuri yako, dzingave hondo dzemunyika yako, dzingave hondo dzekubasa, dzingave hondo dzakakukomberedza, dzese unenge uchikundwa nekuti Satani anoshandisa kusaregerera as a tool yekukuparadza. So the dangers yekusaregerera, number one, you always lose the war. You always lose the fight. Number two, kana ukasaregerera semwana wamwari, unozvikuvadza iwe pachezvako nekukuvadza vakakukomberedza. You hurt yourself and others. In other words, ndiri kuti inini, kana ukasaregerera semwana wamwari, unozvikuvadza iwe pachako. Unogara uri mujeri rako, unogara uri munhu anoondoroka, anopera muviri nekuti uri kuzvidya mukati meupenyu hwako. So kusaregerera kwakaipa nekuti kunoita kuti iwe semwana wamwari uzvikuvadze mukati meupenyu. Wakagona here kuti kune vamwe vanhu kuti achinga agadzirirwa tafura yakanaka, zvose zvekudya zvaisa mberi kwake, but nekuti ane munhu waasina kuregerera naye, anoshaya appetite. In other words, ndiri kuti kana ukasaregerera kunyange tafura yezvekudya yagadzirwa, unoshaya appetite, therefore unozvikuvadza iwe pachako. Kusaregerera kunoita kuti uzvikuvadze uye kunoita kuti ukuvadze vamwe vakakupoteredza. Ndakamboona mumwe munhu akati atadzirwa kubasa, akauya akapedzera shungu dzake kumhuri yake nekuti haana kukwanisa kudhila nevamutadzira kubasa, haana kukwanisa kuregerera vamutadzira kubasa. Paakazoenda kumba akandopedzera shungu vari kumba nekuti akuvadzwa nevari kubasa,
therefore akashamshwea kusaregera kwake kumba pakakuvadza vari kumba. Another point there kuti kana semwana wamwari ukasaregerera unokuvadza ukama hwako namwari ukakundikana kuregerera, you destroy your relationship with God. But why is it that we need to forgive? Regai ndichidzike kuti ndikuzivisei sevana vamwari kuti zvakanakirei uye zvinokodzerei kuti tiregerere semwana wamwari. Number one, we need to forgive so that we start to win wars. Tinofanira kuregerera kuti titange kuwina hondo dzatinorwa nadzo. We also need, number two, to forgive so that we reduce anger, you know, pata mukati meupenyu hwedu. Number three, we need to forgive so that we don't hate ourselves and hate others. We also, number four, need to forgive so that we reduce depression and stress ingakonzerwa nekuda kwekutadzirwa kwatingaite mukati meupenyu. Number five, we need to forgive because iwewe semwana wamwari wakaregerwa pamuchinjikwa. Remember soko ramwari, Romans chapter number 3 verse 23 inoti iyo tose takatadza tikakunikana kusvika pagwinya kwamwari. Naizvozvo tese tiri vatadzi takatadza pamberi pamwari, tikaita zvakanyanyisa kushata pamberi pamwari. Asi ndinzwa soko ramwari rinotiburitsa pachena kuti ivo Mwari vari kudenga vanotiregerera. Saka tinofanira kuregerera, kwete nekuti zvakatinakira isu chete, zvakanakira isu uye zvakanakira vanhu. Tinofanira kuregerera nekuti kunyange naMwari vedu vari kudenga naivo vakatiregerera. So forgiveness mukati meupenyu inotikoshera nekuti inobatsira upenyu hwenyu. Vana vamwari, shungu dzangu ndedzekuti tive nevana vamwari pakati pedu vanoti ivo, inini ndakange ndakasungira chigumbu kune mumwe munhu andakatadzirana naye, ningi ndaiti kana ndikaonana naye handikwasisana naye, ningi ndaiti ndikanzwa papfuura handisvikepo, ningi ndaiti kana ndikamuona handigoni kukwasisana naye nekuti akandiitira zvinowadza mukati meupenyu. Sei akandisiya nevana ndiri ndoga iye achienda kunofara? Sei akandisiya nevana achienda kunoenjoya life ari somewhere? Sei akatama pamba asina kundiudza? Sei akaita izvi asina kutaura neni? Akakukuvadza ichokwadi. Asi inzwa semwana wamwari, iwe unofanira kuregerera nekuti uri mwana wamwari. Kunyange wakakuvadzwa mukati meupenyu, you need to forgive. Nekuti forgiveness, it's a spiritual tool that we can use, sevana vamwari, to fight our fight, to fight and win the wars anotitenderedza. Mwari wekudenga kudai vatibatsira. Panguva ino yatiri kurangara vana vamwari kuti kune akaenda pamuchinjikwa nekuda kwekutadza kwedu, kwete nekuti akanga akatadza asi nekuti takatadza. Akaenda nekuti taifanira kuti tiregererwe. Vana vamwari, nesu tinofanira kuregerera. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Tigodzidza kubva pana Kristu wakati handirambi ndinoenda Baba nekuti vana venyu vakatadza. Tine himu yatinoimba as Methodist that must die asina asauya mumwiri wangu ndaizotakurwa nekurambwa kwangu. Zvoreva kuti kudai asina kuya Kristu kuzoofa such a sacrifice yeruregerero pamuchinjikwa, tese taizotakurwa nekurambwa kwedu. Asi nekuda kwenyasha dzepamuchinjikwa takaregererwa. Newe mwana wamwari unofanira kuregerera kuti usisungwe uye Mwari vakufadzwa newe. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Vatirangarire muEaster ino, tidzidze kuregerera vanotitadzira, kuregerera vakatikanganisira. Zvina basa kuti zverudzi upi uye zvakakura sei, tidzidze kuregerera. Zita raBaba, Mwanakona naMweya Mutsvene. Amen. Let us pray. Baba, tinonamata kune vana venyu vakawanda mukati meupenyu huno vangadai vakakuvadzwa, vangadai vakaremerwa, vangadai vakasangana nemachallenges eupenyu, vangadai vaine vamwe vanhu vakavavenga, vangadai vaine vamwe vanhu vanovakuvadza. Asi Mwari, nekuda kwechidzidzo chino tinokunamata, vabatsire Mwari varegerere vakavatadzira, nekuti imi Kristu makaregerera vanotitadzira. Aitai imi Jehovha, ndinokutendai.
Mutiropa fazi mtitile shakanaka. Sitara baba wanakomana na mwaya mchene. Amen. Maria.